Kazwai mhuri yeZimbabwe kusanganazve kwatiri kuita muchirongwa icho tinovimba muchachigamuchira muchachifarira. Isusu veDreamers Media hatisi kumira. Nhasi uno tiri munzvimbo yeMount Darwin murushinga. Tiri murushinga. Chinangwa chaita kuti tiuye kuno zuva ranhasi ndechekuti sezvamunoziva imi takasiyiwa navaChiokoto. VaChiokoto n'anga yepaMozambique. Vazhinji vanoziva nyaya iyoyo. Saka naizvozvo tada kuti tiedze kuti titi isusu kufa kwavaChiokoto zvarova here. Ndo chinangwa chaita kuti tisvike nzvimbo ino yerushinga. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Dreamers Media, and remember, Dreamers Media taking you to another level. Nhasi uno titori pane chimwe chinano, tiri pane another level. Apo tiri kuda kuti tikurukure pamusoro pekuti kushaika kwaChiokoto. Kana muchiri kurangarira pavidhio ratakakupa iriyeria, takataura nasekuru Makombe, ndo vatinawo nhasi pachirongwa. Kazwai sekuru? Aiwa, ndinovara makadiyo zve. Totanga chiti nematambudziko. Aiwa, akaonekwa matambudziko. Totanga chiti nematambudziko. Aiwa, akaonekwa. Mudhara wedu akatisiya. Zvakatirwadza, zvakatibaya. Vazhinji vari kundibata pamaWhatsApp nepamakalls vari kubvunza kuti ko sekuru Chiokoto zvavachisiko. One mubvunzo vanobvunza ndewekuti zvatorova here? Mumwe vari kubvunza kuti ko mudzimai vanobatsira here? Ndofunga mune mhinduro pamibvunzo iyoyo. Ndizvo chaizvo Neshamba. Ndingati chekutanga pamusoro mhuri yeZimbabwe tine urombo zvikuru sana nekusiya kwatakaitwa nasekuru vaChiokoto. Kufa kwaita Chiokoto hazvireve kuti zvarova. Isu sevamwe munondiziva kana kuti mhuri yeZimbabwe vazhinji munondiziva kuti ndainyanya kufamba naiwo sekuru vaChiokoto zvakanyanya stereki. Zviripo ndezvekuti kufa kwavaita hazvina kurova, basa riri kungoenderera mberi sekutaura kwavaita kuti basa kana ndichinge ndafa sevazukuru muripo maakuziva pane makwenzi, maakuziva pane zvese zvataingoita ndo zvichangoramba zvichingoenderera mberi. Uyezve mbuya waripo zvakare pakubatsiridza sekubatsiridza kwavaiita paina sekuru waripo pakuti pane zvinozonetsa nezvinorema vanenge varipo zvakare. Saka zvichireva kuti vanoda kuenda kuna mbuya vanokwanisa kungoenda. Ndizvozvo chaizvo. Vanoda kuuya kwamuri vanokwanisa kuuya. Ndizvozvo chaizvo. Aha, aiwa, mashoko anofadza. Tinoona imwe nhau sekuru vairombesa. Ndizvozvo. Vazhinji vaitibata kuti saka toita sei? Apa zvichasara zvichitipandukira here zvinhu zvatiinazvo izvi? Ya, sekuita kwaita sekuru vaChiokoto. Munongogara muchingozviziva kuti kumakore kudhara vaChiokoto vachingoita mukurumbira vaingogara mishonga yavaipa vaingopa vanhu vokurumbesa kunyanya zvikuru sai mukaita munana Chesa munhu munoona kuti vazhinji vana muzvina plaza vachisimo nenyaya yekuti vaiuya kunotora mishonga pano paChiokoto. Saka kurombesa kwaita Chiokoto mishonga yavo sekugara vaitaura vachiti chindipai zvinhu zvangu nokuti ndidye ndichimupenyu. Ndofunga makambozvinzwa vachizvitaura kuti ndipei pfuma yangu ndichimupenyu. Saka nanhasi sekutaura kwavaita kana kuti sekusiya vataura vachiti kana nyangwe ndikafa ndinoda kuti pfuma yangu idzoke pamusha semunhu uyu akatora mushonga kwandiri. Saka zviri kungoenderera mberi sezvavaingoita sekuru vaChiokoto. Vanhu vakanzidzosai mishonga, vazhinji havana kurinzwa shoko iroro, havana kudzosa mishonga nenguva. Voita sei? Ngavatibati ngavauye wadzosere mishonga yavakatora. Mumwe nomumwe paari anoziva matorero akaita kumishonga. Kunyanya mushonga waipihwa kuchinzi enda unodai kana kuti gara nawo uchizodai kana kuti mushonga wainzi ndonochera pachivanze chako rati pamukuwa. Ndiyo mishonga yatiri kunyanya kuda kuti idzoke nokuti neramangwana ndio ichazenge yakupedzai. Saka imimi mati maifamba nasekuru Chiokoto. Hongu ndinoyeuka ndichikuonai muri mese. Ndizvozvo. Chandingade kuziva kwamuri ndechekuti imimi ruzivo rwenyu rwemishonga rwuri pakuti maitumwa here nasekuru Chiokoto kana kuti imimi pamuri pane zvinosvikawo zvakare? Maizviita mukoma Neshamba. Zvatogara kuti ndizoswededzwe padhuze nasekuru vaChiokoto. Ndatogara ndine zvinotosvikawo pandiri kana kunyangwe kumasangano ezinata
nditori member yezinata ndinogona kukuratidzawo membership card kana kuti malicense yatinototeerera pagore zvinoreva kuti inini pache zvangu ndatogarawo nditori chiremba. Saka ndiri munhu wokuti ndaifamba nasekuru achokoto waitoziva kuti pane svikiro riri pane muzukuru wavo, sini ndakagara ndiri muzukuru zvakare. Imimi sekuru Chiyokoto wangu vari n'anga nai? Ndizvo tingati sekuru Chiyokoto yenga iri mhondoro. Yenga iri mhondoro. Imwe waisvikirwa nemhondoro. Imi muri chi? Ndiri n'anga. Ndosvikirwa nemudzimu. Alright. Saka n'anga tozva kuti dziri more on the side yekurapa. Ndizvozvo. Saka tingati pane here zvirwere zvamungataure kuti zvamunogona kunyanya kubatsira kudarika zvimwe zvese? Tingati kunyanya zvirwere zviri zvatitotonyanya kutobatsira kubva ndichitangira panyama dzedu, makumbo, mudumbu, misana inorwadza mazuva ano. Kune vanhu vari kuchema nemidumbu isiri kunzwisisa kuti iri kubva nekupi. Mukauya aiwa tinokukirina system yese inochena mune zvakanaka. Kana makumbo vaya vanenge vatsingwa, vaya vanenge vaitwa zvakasiyana siyana, nemisoro iri kungorwadza zvisiri kunzwisisika mazuva ano, muri kungoziva kuti vanhu tiri kuroyana zvisingaiti. Ndinoda kuti vanhu tiri kunotora mishonga yatiri kutora tiri kushandisa kuita zvakasiyana siyana, kunyanya kuda kuita mari kuda kuitika kunze uku. Saka mukauya kana kuti kurapa kwatikwanisa kunge tichiita kuti makumbo anorwadza, mudumbu mungava zvinokakanisika panyama yemunhu, tingati ukasvika tinokuwanira makwenzi ako. Sekuru Makombe, tingade kuziva zvakare kuti imi munorombesa here? Handitadzi kutsika matsimba aitsikwa naachokoto. Saka patsika remberi ndo patsika reshure zvakare. Nokuti nofunga makambosvika pamba mukambonzwa kuti hatipo taiva tiri mhiri Mozambique umu tichinogadzirawo makona edu nekuti nezvakasiyana siyana. Munga makambosvika mukanzwa kuti hatipo, mukanzwa kuti wakabuda waenda kuna Zambezi, ndokwaiva taiva tiri. Munhu wainyanya kufamba naye kana kuti munhu wadanyanya kutiziva kuti secret dzawo, kana nofunga ndichazokuti muzozive nezvimwe zvinhu zvandakanzi kana tichinge ndafa iwe ndiuchange une zvezvi ndini nditori nazvo. Kunyanya nhepo yawo yefodya yawaigara nayo wakandisiyira inini. Ndizvozvo. Mashoko anofadza kana maishanda mese to that extent. Right, chimwe chatingade kuziva sekuru ndechekuti vazhinji vanochema nenhau yezvikwambo. Ndizvozvo. Imi munopa zvikwambo uyezve munobvisa ndizvo? Ndizvozvo. Tingade kuziva panyaya dzekubvisa. Ini hangu handingataure nyaya yekupa nekuti handisapoti kupiwa kwezvikwambo. Ndinosapota kubviswa kwezvikwambo. Munobvisa zvikwambo here? Zvikwambo tinobvisa mukoma neshamba. Vamwe vanoti vanohaka mhepo, vamwe vanonobvisa vachinobata. Imi munoita zvokuita sei? Kunyanyanya mukoma neshamba zvatinoita isusu kana tizvo taimboga tichita mukati medare rasekuru Chiyokoto, isusu zvatinoita kuti tikasvika kana pamusha tichita matare, munhu wepo pamusha ndiye anohaka, kwete kuti isusu tisinohaka. Munhu wepo pamusha ndiye anodini ohaka, obva atotitaura kuti handei apa ndo pane hari, handei apa ndo pandakaiswa, handei apa ndo pandiri kugara. Tosvika ipapo tobva tataura munhu izvi zvinhu zvako kaizvi kutisa zvinhu zvako tobva tazvibisa. Ko vamwe vanotaura ipapo vachingoti hongu tinoona zvichibviswa asi pasina nguva yakareba mhuri yakutambudzika zvakare. Munenge muchinyatsobvisa zvichokwadi here kana kuti munenge muchitaura kuti simba renyu rinenge richikundwa nevanoroya vanoramba vachitumira? Zvakamira sei? Zvinosiyana mukoma neshamba, nekuti zvakuendana kuti imimi maenda kuparare nyatwa here kana kuti maenda kunonzi amene mahospital atinozwa ari kuna naHarare uku, kana kuti maenda mauya kuno Karanda. Kurapwa kunoitwa Karanda nekurapwa kunoitwa kuparare nyatwa kunosiyana. Ani munonyatsokunzwa munhu anogona kuuya kukaranda obva achiti ndabatsirwa zvakadini zvakanaka, ozoto mumwe anoenda kuparare nyatwa kuti ndakadzabatsirwa zvakanaka. Saka ndizvo kuti unogona kuuya kudare rasekuru Chiyokoto iri kana kuti dare rasekuru Makombe, woona kuti pamusha kuya kwandaita tichigadzira pamusha dambudziko nosara futi tichienderera mberi. Ndoda kuti pamwe inini sekuti dzimwe dzenguva ndakundwa kana kuti handina kukundwa, zvinoenderana kuti kubva paita mushonga pamusha wabva nemhando ipi kana kuti nerudzi rwupi. Uyezve zvinoratidza kuti isusu mumatare medu tinofanira kuti kana tichinge tasvika pamusha tagadzira pamusha panofanira kuita musiyano, panofanira kuita change kuratidza kuti pasvika munhu asvika papi nai. Zvakafanana kuti mukasakura munda memunhu unofanira kuoneka kuti apa padinai
pasakuru azvina kuti pa 2 days ona sora radine rabuda ndinenge ndaita chisotsi kuti ndinge sakura ndichita sene ndichifunsira sora ndongoti ngwadidikani ndototi andatopedza saka zvilipo ndezvekuti pakubva kunoita mishonga iyi zvakuenderana nesimba rachiremba kana kuti simba reng'anga rauya kobvisa zvinhu zvirepa dzimweni dzenguri akundwawo nokuti kwaakaromba asi ndiye akaromba mushonga wayo ari kuya kobvisa asi ndiye akauromba saka zvinotozikanwa kuti ukanga waziva khoma rakashandiswa pakugadzirwa pechikwambo chiri pechi unenge watodine watopedzera mburi yese yagara zvakadini zvakanaka chikuru pakugadzira musha kuziva khoma rakashandiswa pakugadzira chikwambo saka imi munoratidzwa ndizvo kuti apa pakashandiswa mushonga wakati saka kuti zvidai regaiti tidai nokuti hakuna chisingaperi kana zambezi chaiyo ane paakatangira ane pakati ane kumagumo saka tinonzwa chitwamwe chita uroyi hauperi hauperi uroyi hunopera nokuda kuti hune pahwakatangira hune pakati hune magumo awo saka ukahuronda uchiti mushonga wakashandiswa apa iri khoma rakashandiswa apa ndine muti rudzii uyu nokuti uyu muroyiwo ka ini ndiri muroyiwo zvakare saka ndinofanira kufembedza hwema hwemuroyi yangu kuti akashandisa khoma ripi raakutambudza mumusha munhasi ndikariteedza iroro zvanaka. Muri eZimbabwe takuendera mberi zvakare nechirongwa tingade kunzwa kubva kwamuri sekuru kune dambudziko vazhinji pane mumwe akazonyora pamacomments kuti Neshamba wakapromiswa mari iweyo nenyaya yemaskin diseases hakusi kupromiswa mari asi vane dambudziko iroro vakatowandisa vamwe vari kuchinja vachiita kunge varungu kunge tingati musope mumwe munhu ari kuita makwati kuita kunge zvinoita hove zvezve chii chinenge chichiitika munokwanisa here kubatsira matambudziko iwaya kuita kuti munhu adzokere ganda raaive naro kare? Mukoma Neshamba zvimwe zvacho ndingazonyanya kutaura kunge tunzi ndinonyanya kugona maningi kana kuti vanhu vanyanya kuya kuna asi inini kazhinji handidi kupedzera simba mukutaura ndoda kupedzera simba mukuita ini ndakatombosangana nedambudziko rakafanana nairoro ndofunga munhu utongoona kuti apa panga patodzara iwe skin disease kubudikidza nokuti ndaikageza netauro raishandiswa nemunhu akanga ane watinoti pachiwanhu chedu kana kuti ukwapa uya nokuti unozopesa hwakukwatana pakati hwaita kuchinuka ayo ino dambudziko iroro harisi dambudziko ratinoti kwandiri tingaritadza zvakanyanya idambudziko ndototarisa kuti ini ndinofungidzira kuti dambudziko amutaura imimi idiki ndikutaura kune vamwe vanotoita kunge hove kuita makwati kunge shato like mwiri watochinja ndanga ndiri kuendera mberi chiti izvozvo manjika zvaakuenda pamhando pokuti kuna munhu akusvika pakudaro akagadzirwa nokuti kana iri skin disease inofanira kungoendigera asi kana wazita zvokukwatuka nekuti tinenge taakuisa futi kudzimwe mhando dzana rukawo kana makambonzwa kuno kana kumakorekore kuno rukawo ruri pakasiyana-siyana rwokukwatuka kuti unofunika kuita sehowe iwo aiwa tinopiningura tinorapa izvozvo saka izvozvozvo tinenge taakuona kuti iri dambudziko idambudziko mune here munhu wekuti tingatotsvaga nhasi uno akanga aine dambudziko iroro atingataure naye kuti nhaiwe waimbori wakatowandisa watoperi wakatowandisa chaizvo wakatowandisa Mukoma Neshamba wakatowandisa zvokuti dai kuti matosvika tamwe chatomusheedza atosvika panapa ataura ega nemene utaura kwete kuti ndiri ndichitaura wakatowandisa Mukoma Neshamba kana inini ndogona kuti kana chirwere ichocho kana wane dambudziko remazino inini ndinokuudza kuti ndikakusvikira uchirwara nezino ndinokuti sara uchikanga chibage ichi ndiri kudzoka mami china kukuchira mushonga uko ndikangokupa panopera chibage chako chichibva ndokumwisa mushonga wautotsenga chibage ichocho mushonga yevaya watinawo wakazara kana anozino ratiraita mhango inini kana ndikati kusvikira wakatoita uri pakiyo ndakaenda kudzurira zino ndototi wadi umbomira kana zvazoshatawo zvashata asi mbomira ndikumbodzurira asi kuti udzure zino iri imboda izvi kwemaminitsi mashoma toona kuti hautsengere saka zvimwe zvirwere zviripo kuti Mukoma Neshamba tinobatsira kunyanyanyanya tingati zvinhu zvokufunuka izvi zvinenge zviri pamhando panhau dzemudzimba mishonga tingangoti pabonda mune ipi sekudimi mune vakadzi ndosaka izvi ndo zvamama ifanira kutanga matoziva kuti munombozviita sekuti muite vakadzi vakawanda nokuti munowakwanisa here wese ivavo ini ndototi handida kutoshota mukadzi zuva rega rega ndakasimba zvangu handide kutoshota asi tapamwe ndanzwa kana ndanitowo zvangu nebasa asi chero ndakaneta handizotadziba nokuti mune mushonga inoshanda sei? Mukoma Neshamba ndikakupai mushonga wemusana kana kuti wekusimbisana iwo watinoti wana baba chaiwo mutaurira muri kuita iripo mushonga zvokuti kana maakubva panapa tichakupai
mumbosembura kudiri saka murezimbabwe musateerera izvozvo ini ndiri madzibaba asana madzibaba hazvina kushata ka hausi mushonga wakashata ka kuti nai saka matimimi oraiti mirai matimi mune wemusana tinawo uyo unoshanda sei uyo wemusana kazhinji ana baba unotonzwa musana wako kutodzimba kwemusana tinourapa ukaona musana wanyarara kana nesystem yesi yakudini yakupa tokupa zvefuti mushonga kuti iwo koma neshamba wacho chaiwo wanyatsofamba nebasa rawo zvakanaka wachiita zvavari kuita kuDruma Media tinawo iyoyo handiri mazvona saka izvozvozvo so that I take them to another level zvakanaka chaivo even chero kumadzimai kana kuna madzimai hazvirevi kuti kana ukanyange waita vana vashanu kana kuti vana 10 tinotokudzotsa pakudzoka pana asati atomboenda kulabor iripo pano tinotokudzotsa ko mushonga ndonzwa kuti kune mushonga wokuti munhu anenge aruza umhandara aramba ari mhandara zvazvinoita kana kutora chokwadi mukoma neshamba umhandara unenge wauruza asi chatinokwanisa kuita ndechekuti zvirambe tingati pakutara kwedu zvirambe zvakangobata zvakadzokedzana zvisaite senzira yekutongona kuti hai nzira yapfumbira iyi asi tingotovaka nzira kana kuti kanofamba nepapike kanofamba chita ndozvatinoita izvozvo sekuru Makombe for you ko ndine urombo sekuru ndakuda kuti ndimbopinda matingati mafamily affairs ndizvozvo tinonzwa kuti panhamo yasekuru Chiyokoto pakaita homvo ngamupopoto pakaita kusawirirana vanhu vachitema mota chii chikonzero chii changa chanetsa munongoziva kuti sekuru aChiyokoto munhu anga ine madzimai akawandisa munhu anga ine vana vakawandisa munhu anga ine vazukuru vakawandisa saka pakuwanda kwenhamba yemadzimai wese hakwanisi kuita chinhu chimwe chete pakuwanda kwenhamba yevana wese hakwanisi kuita chinhu chimwe chete nekuda kwokuti kufa kwazoita sekuru aChiyokoto wakazofa vari mumaoko kana kuti wakafa vari muimba yevakadzi vadiki vanova ndivo mbuya wanyahuwe zvinova zvimwe zvinhu zvisina kufadza dzimwe dzimba dzimadzimai zvinova zvinhu zvisina kufadza vamwe vevana vemhuri vakuru saka ava mbuya wanyahuwe vanga varitori mudiki wangari pamwe ndove kutanga aiwa wanga watori wadiki wavo pakutono wadiki wakanga wazotorerwawo futi zuva rekupedzisira kavadikidika kana vamwe wakanga wazoya futi here ndo wakanga wakupedzisira asi ndo mbuya Nyahuwe ndo wanga wari number 2 kubva pane kupedzisira iyo mudzimai mudiki ndakakanganwa kubvunza vachiri vapenyu sekuru vachiri vapenyu vanga vaine mwana here nemudzimai mudiki wakazowasiya zvavo wane nhumbu vari pamwe chete wana kuti vaita mwana asi kufa kwazoita sekuru wakanga wane pamwana ndizvozvo ndoimba pachave nemwana mukoma tiri kutarisira kudaro kuti zvichatifadza kuita kuti neramangwana tizosara tichirangarira nekuti kufa kwemumwe achida sei nokuti mukadzi uyu waimuda kokakanike chidikika saka waimuda zvisingaiti muri Zimbabwe regai timbotora mafemo. Don't forget to subscribe to Druma Media and remember Druma Media taking you to another level. Today's level tiri murushinga vanopati paRushington City ndo patiri zara nhasi. Manga muchizviziva here hama dzinodikanwa kuti isusu veDruma Media tiri kuoffer consultants zvichienderana nematambudziko aunenge wasangana naye. Musakanganwe kuti paYouTube channel yedu yeDruma Media tinoburitsa maprofita, tinoburitsa ng'anga, masvikiro, mhondoro, vese vanobatsira veruzhinji. Asika kuti tikupei nhamba idzodzo munofanira kunge maabhadhara kuitira kuti tinge tichikwanisa kuendererawo mberi nebasa iroro zvakare. Chimwezve chatiri kuita kumhuri yeZimbabwe kunyanya imimi vekunze kwenyika, kana muchinge mauya makanangana nekunoona vanasekuru ava kana maprofita, tinokupai zvakare accommodation nemutengo wakaderera kuitirazve kuti pamunofamba muite mufamba nyore, kwete kunetsekana kubva kwamunenge mafungidzira kunogara kure kure uko kunozoita kuti tinetse
kane kubatana nemi tifambe tiri pamwe chete. Drumas Media, taking you to another level. Drumas Media, taking you to another level. Drumas Media, taking you to another level. Tava kuendera mberi nechirongwa tanga tamboti regai timbotanga tanwira mvura nekuti mamwe mashokoka anoda kuita uchidzikisira. Iye zvinezvi pachikamu chatasvika ichi vachiyokoto nguva nemadzimai akawanda sekuru Makombe mune vakadzi vangani. Vakadzi ipapo ngati popasiyambi zvishomani padzika remberi pane tsiko reshure hauzotadzika nokuti pese pataifamba maziso aiona saka inini ndikatumwa kuti ndada musikana uyu inini ndozotadza here kuti sekuru ndadawo musikana uyu pazvona isiso kana kuti vana nachokoto vane ofaneji yokurora vakadzi vakawanda vakadzi vari kushupika nokuti vanenge vasiwa nevarume vavo handimazviona nokuti mukaona mizera iri kuroorwa kana kuti vana vari kungomitiswa ro vana vadiki mukatarisa mukatarisa paivo zvikuru vananyatsato vananyamakuni nezvikoro zvakasiyana siyana tikatarisa kuti vana vamwe vato vari kutadza kutonyora zvikoro izvizvi maexam ari kuuya vatomitiswa uredi saka kumitiswa kwaaitwako atoramba acharoorwa nani saka inini ndara ndinozomuona akuya kunoita marichomba kwangu ndotadza kumubatsira ndochimuroora zvangu kandomuchengeta ndatowanaka ofaneji kangu kandotochengeta madzimai otosvika kuashanu kugumi ndinototendwa pasi nekudenga wadzimu naMwari kuti uri kubatsira vanhu vari kurarama wabatsiriko mukati mechimukurama tarisa izvo vari kuita patuku apa patuku papawa vanhu vasina varume ko ndikawatora zvangu ndikawaroora iwa ndochiwasapota ndichiwapa sapoti zvakaipi handiti wana ofaneji yangu achazoenda kubhawa here haachaindika apa ofaneji yangu yemarriage aita indu mukubatsira kwandinge nditoitawo hazvidi kuti kunobatsira nherera chete hazvidi kuti kunobatsira chi naivo vakadzi vauda unobatsirwa nokuti vari kutambudzika mukati tine nguva yemucovid anoiwana kuti sekuti baba nenhamba here yamakatageta kuti ikakwana iofaneji yangu yakwana ndiri kufungidzira kuti ndikatoka ofaneji ke kana kusvikawo ku20 ofaneji ke vakadzi kanenge kakanaka nokuti zvazvinoita manje zvimwe zvacho pakazoita aporozha asi sekuru maimboita madhirama kuchikoro here ndinoona kuti mukuona zvimwe zvacho zvaizonakisa sekuru akasiya zita achokoto pese mukunza kuti pane mwana wachokoto pane mwana iro zita iro rikunongana pachingoenda mberi asi dai kuti wakangosiya mukadzi mumwe chete nevana vashanu zita rachokoto raikumisa kufa raikumisa kuparara asi zvawasiya vakadzi vakawanda ofaneji yavo yevakadzi vakawanda iyi ofaneji ichangoramba ichimboita sine ichingoenderera mberi saka izvozvo zvinhu zvekuti unototi ndionayo musiki nayo wadzimu kuti uri kuchengetawo mweya iri kushupika kai saka tikaona vari parodhi apa tingatadza kuvatora here ngativatore iwo tivaroore tivachengete nekuti avo vakatanga navo varume vakavaramba ka munongoziva kuti mabhero saka imimi muri kutaura kuti pakuroora kwenyu madzimai hamusi kuzoroora musikana muri kuda kutora vakasiyiwa kunyanya tomutora wangu wakasiyiwa musikana akandiona ndozvandani angona kundiramba anenge achidokatmani saka ndomira kuti atanga amitiswa nemukomana wake kana amitiswa nemukomana ngezotorawo ndinotoziva kuti chamutora nekuti wakomana chawasi kuroora hondo makaiona kapakuvigwa kwasekuru hondo takaiona makagadzira here hondo iyoyo futi tatogara tatoigadzira kuti mberi hondo ifanire kutozosazoitika sezvikuitika kwayakaitika pana sekuru saka ndatoigadzirira ndatowana ma AK47 ayo kudhara hanzi natuku ndagarwa nakamai ndagarwa nakainini makagarawo here vana mbuya naka kutaura chokwadi mukomana neshambaka nakaza sekuru hadzigarike nekuti sekuru ka waiisa masose waisose akati nawo kutaura chokwadi saka ukada kana usingazozive kuchorora sose utanga wachorora sose racho unobaya nemunzwa ndiri kutaura nawe kuti sekuru wakanga vari wakuruka ukada kutora mapureti evanhu vakuru hameno zvauzongoona zvichingoitika saka hadzigarike nhaka dzasekuru hadzigarike izvozvo unoda kokuti wakanga wakaisa ruzhowa pamabindo avo kana kuti pamagadhini avo saka hapapindiki hapapindiki kana neniwo kwangu iyo ndinenge ndakatoisawo chii sose aiwa aiwa handisi kutyisa asi aiwa munongoziva kuti sekuru aiwa ndokwakuri kubasa kwavo pane zvese asi sekuru kwakuri kubasa kwavo kuti pese pawaenda korima waibva watora mhingi wasosera hapana mbudzi kana imbwa kana chichapinda futi papi ichichapinda ipapo saka kana watongotorawo mukadzi wako aiwa hatongowa wako
saka tinozongonesa basi. Nauya mataurai Rushinga, Mount Darwin, nzvimbo dzakatenderedza dzinozikanwa nenyaya yerukawo. Ndizvo Munopa here rukawo? Aiwa, rukawo kana imi muchitohuda ndotokupai motoenda nawo kumberi munopawo vamwe tinawo wakatozara ndikuti simple haungonesi. Rukawo ndo wakatozara nokuti mazuva ano zvamurungoonwo zviri kungoitika kunze uku. Mimauya sekunoku matumauya kunoku hamusi kuziva kuti ana mai vasara vachiitawo sei kumbawo. Saka nokufanira kutokupai moendeonawo kupi ikokoko zvinofana kutoitika izvo. Mashoko enyu handingazoti anotyisa here kana kuti anofadza? Aiwa, mashoko akanaka nekuti ndiri neutral. Mashoko akanaka nokuda kwokuti muri kungoona zviri kuitika mazuva ano kunzewo kuti hatinombotorwa kuti tiende uko kunana Harare kunana Masvingo Bulawayo tinobatsira basi, asi pamwe pacho unotozonzwa tsitsi kana ivo murushinga umu nekuti mukasvika panonzi patuku paya ndo pamuzinda unotoona mumwe munhu anotosiya murume akarara mumba utomboti ndimonotsvaga yesauti mangwana, asi ikodzero yemurume kuti ndiye afanira kutsvaga yesauti. Saka iwe unozoona nomai hauzozivi kuti munhu wangu wadyiwa here kana unodyiwa, asi unotozongoona kuti pana ari kupota achisandisa mukidzi ake kumunda kwangu. Saka kugara wadini wasosera ndo zvakanaka. Ko pane mumwe muzukuru akandibata achiti ane musikana wake akamuramba asi arida kumuroora. Vakambodanana vakaronga kuroorana but papaya musikana abva angoti no. Munokwanisa kumubatsira here kuti akwanise kuwana musikana wake? Izvo ndo zvidikidi zvakandofanira futi nerukawa zvina kusiyana. Hakungogadzira pfungwa kuti dzidzokedzane, agara afunge futi kumatongo kwake kuya. Zvakafanana kuti hapana munhu asingafunge kumusha kwake, hapana munhu asingafunge kana kuti zvakamunakira muupenyu hwake. Saka tikamugadzira iye panosvika panguva yekuti pfungwa dzake dzinodzokedzana kuti ko chii chakaitika pamukomana wangu uya, wototanga kutoita macommunication zvichitoenda kusvika wadzokedzana panzvimbo imwe chete. Ko ndofunga ndo nhau yakangoda kufanana nezvakare nevakadzi vakatizwa nevarume kana kuti varume vakatizwa nevakadzi munodzosa. Izvo zvidikidiki zvinofunga maingoona nhamba zhinji ichiuya ichichema kuno kuna sekuru pamaimbosviko pana vasekuru vachiri vapenyu maitomboona ndichitumwa nzindo munogadzira nengi zhinji waiva vachichema kuti murume wangu kuenda kwakaita kuSouth Africa, kuenda kwakaita kuUK, kuenda kwakaita kuChina, kuenda kwakaita kuHamene ukoko abva anororo ikoko achadzoka handichatongooni. Saka vazhinji vari kudzoka vari kuzoita masurprise okuti kuona kuti varume wavo vachidzoka mushure mekunge vauya kuno kuna sekuru. Toziva kuti sekuru Chiyokoto vaita zvishamiso zvakasiyana siyana. Mune here chishamiso chimwe chamunoti ichi ndo changa chakatungamira zvimwe zvishamiso zvese zvakaitwa nasekuru Chiyokoto zvokuti vanhu vakakatyamara kuti zvishamiso zvainyanya kuitwa sekuru waituma bveni kana kuti waituma gudo. Zvaiitika munzvimbo dzakawanda kuti chiro kwauya achiti ninga akandikwereta chikwereti changu asida kundizosera. Sekuru wakagadzira waitozoona mumba kwako usiku wakunokirwa negudo pamba ndipo kamari yangu. Saka izvo zvinhu zvishamiso ndo zvinhu zvaiitwa nasekuru kana kuti nanhasi hazvina kupera. Ndo zvinhu zvatinotoita nokuti munhu unofunga maingo makazongoona sekuru pamaimbo yemuchiwaona kuti kunyanya kuzhinji wakanga wangotuma kuti makombe dai. Saka neni ndotongoti izvi kuti kuna ningienda gudo rotonoita mamuko naye wotoona zvinhu zvako zvinhu zvotokufambira. Ine ndinoziva zvakare nzvimbo yaigara sekuru kwanga kusingabiwe. Chaizvo kuba waiona kana izvozvo zvamuri kutotaura izvozvo zvinofunga mukafonera pane vakabva kumacheke mukafona iko zvinezvi kune marobots akabatwa wakapfeka mauniforms emasoja hazvina kana ewiki kana mazuva akawanda wakauya kwandiri ini peshe zvangu ndakagara ndakatowagadzirira mbavha izvo dzakatobatwa kutara kunoko zvinhu zvikatofamba mune zvakanaka. Okay, vaita unge mauto waifamba wakatopakata futi waine uniform dzemasoja vachiita mauto kuti pawasvika wotongoshishidzira vanhu vamene zvawaiita. Saka hapana kuita mazuva munhu iye abirwa tuckshop yake zvese zvinhu zvakapera ipapo ndobva waya bvata tichema tikati waita munyama wasvika siku wadinai wakashaya. Asi zvisi zvinei haungazoendi isu chimira tichingokupa hombo nozama izvi achingosvika daro gudo rakabva raenda kunowanokera wakomana vaya kuti wakomana ka ndeipiko yamakanditamba ndodoka zvinhu zvangu. Wakabva waita barara kumaya kunotaura nemunhu uya kuti ndo zvatakaita zvishu wakabva wabatwa kutaura kuno kana mukatofonera polisi macheke inewo umbo hwakazara iyo. Ko imimi mune chishamiso here chimwe chamaitira vanhu chamunoti ndindakatanga ichi chisina kumboitwa nasekuru? Ndine nyaya dzakawanda dzatakaita kuno vamwe vanhu vapari vemhosva vaya
vamwewo handishakwanisa kuti taura kune mazita vamwe vanotobuda pamativi chinzwa para mhosva dzakati asi unozonzwa mangwana kusini kana pasina kana mazuva munhu wamune mafungidzira kuti uyu atoitwa life in jail abude asi zvinozokushamisa kutonzwa kuti munhu yabuda panyamutoti panyaya yake yakabuda iso abuda here abuda sei asi anongori nai anobuda ndo dzimwe dzenyaya kana kuti dziri mandiri idzodzo zokuti kana munhu akauya panapa akaisa chimo chake kuti no ndine munhu ari panguva yakaoma pakadai haidzi anobuda idzi. Saka tingati isusu panhau dzeurwere chirwere chamunoti ichi handimise mazviita mukoma neshamba kana mubenzi riri kuya richipenga sei panapa pandiri pachiri zvangu inini handiriverenge handinotota kuverengerai mazuva kuti mazuva akati benzi rinyerenge ratowanani kouyawo zvirwere zveminyama yedu munongoziva kuti mazuva ano zvimwe zvirwere zvatinenge tichirarama nazvo zvimwe zvirwere zvepamabonde zvinozogona zvakurarama mumiri medu tisingazivi kuti zvirwere ruzivi zviri kubva nekupi nokuti tirikunzwa kuti vamwe vagara vanobva kunana South Africa vachiti hamene zvavanogara vachita kuti anzwa mapayos kudididi isu hatimaverenga hatina chinhu inonzi mapayos pachivanhu chedu iyi system inenge isafange ichichaina zvakanaka nokuti kudharako kana kuti kareko vanhu vairarama nokudyawo mishonga yaikirina zvichina mudumbu saka wemazuva ano maakuda kuita zvechirungu ka handizvo zvakafanana kuti kana nyangwe madhokota chaiwo akuti hakuchisina mwana achaposhwa inonzi mutinhorwa kana tichipande waakungoita zvechirungu saka maungoona kuti zvaakusiyana kuti vanhu vese kakwano masaradhek ako mazuva ano waakungoita zvechirungu vanenge vachita zvekunganga ndezvemishonga ndezvekudidi asi waachazive kuti kudya miti kana kuti kudya mishonga iyi ndo zvimwe zvezvinhu zvakagara kubva kumashure zvichiraramisa kana iwe mapirisi ache pache zvavo mapirisi anongogadzirwa neye miti pamunonobatsira imi munofamba mega here kuti mune timu yenyu pari zvinezvi handisati ndaane timu ndiringofamba ndiringori ndega sekuita kwaita achokoto nokuti munongozati achokoto kubva kumashure haukanga wasina timu rokuti vanofamba nayo igubvima tongofamba nayo mbuya nyahowe kana kuti vaingofamba uneni muzukuru saka ndo zvandongoita kuti ndongotiwo kana kuti wandanga kuti handi tongopinda muzakarati ndokuti ngoma neshamba handei kwakati munotibatsira kubata basa kupi iko kune chikwambo chanetsawo chikwambo chida kuti mumbotiwo mumbobatawo netsvimbo mumborione koko saka munobvuma here kushedzwa kuenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana muchinogadzirisa zvingave zvinenge zvichinetsa musha kushedzwa ndo zvatogara tichitongoita kuti kana kupi nekupi munongoziva kuti sekuru achokoto kana kuti kufamba kwavaita kufamba kana tiri pamwe chete taitoshedzwa kuti handei kwakati ndofunga nzvimbo zhinji achokoto vanhu vanovaziva kuti vaitofamba vachienda saka noti kuenda ikoko vanenge vashedzwa saka ndizvo kuti kana chero munhu akangotishedza kuti handei kana kuti bhurowayo ini ndinofamba kumalawi taenda nasekuru South Africa ndo vaitondituma ndichienda ikoko ndine passport ndine zvese zvakakwana zvokufambisa kuzambia ndinokuziva vaitondituma kuti kwaya makastoma panapa vachida kubatsirwa kuti ndichienda kuzambia muzukuru chienda kuSouth Africa unobatsira zvakadai saka tinotoenda patinenge tashedzwa hatina usimbe kufamba mashoko anofadza mashoko anodzidzisa takuda kunzwa kubva kwamuri sekuru Makombe honai kuri kuda kunaya kakunze uku takuda kudzokera kuHarare tine nyope hatigone zvekurima izvi aiwa handizvozvo ndati mashoko amunoda kusiyira ruzhinji rweZimbabwe chekutanga ndiri kuti pamusoro imhuri yeZimbabwe mashoko andinoda kukusiyira ndiri kuti chekutanga ndiri kuti inini kune uyu akapanda kana kuti akabata makwara kana kuti mushonga wasi wachokoto uchipiwa kuti ende unoti zvakati taikukumbirisa nemoyo unoda kuti dzosa mushonga iwoyo mangwana zvinozokunesa nokuti achokoto hawachisipo zviri nani kuti utange zvitsva nemupenyu wauri kuona kuti unokwanisa kuzokurukura naye ndosaka mainzwa achokoto vaiti ndipei pfuma yangu ndidye ndichimupenyu pamaimbonzwa kuti achokoto wati rushinga manhwarweni nyaya dzamaingonzwa kana muhurumende maingodzinzwa dzichingotaurika munhu anoshinga Darwin kupi nekupi asi waine zvinhu zvavaitaurira kuti no kune uyo akapanda kana akabata mushonga wangu dzosa mushonga upi nai chidzosa mushonga wangu nokuti uri kuzopedzisira wakupedza mhuri nokuti unenge wazokanganisa mhiko dzamunenge makadinaidziya dzamunenge makawirirana dziya nokuti wakati vazhinji munongoziva kuti nana Chesa mavaitora vachida kuita zvekurima ende shoma mairimiwa asi mukatarisa kuti vazhinji vana surprise vakatora mushonga yacho ndo wakapera kufa vamwe vacho mukasvika papurazi pacho patosara kana kuti vana vairi vazhinji vapera kufa pangono mwana mumwe chita asara munotonzwa sisi mese munharaunda muno munana rushinga muno kupi nekupi kwese nofunga munongonzinzwawo nyaya dzimwe zvichaurika mukati zvakazosvika pati acho kuti waite operation yekuti no dzosai mishonga yangu zvisati zvanyaya kudinai kukuipira ndichi
sekuru mwedzi waNovember ndiwo yuyu wagarawo munobatsira here muna November munokoshesa here mwedzi iwoyo wechivanhu mukoma neshamba ndosaka maakunzwa takuti isisu kana nyangwe zvinhu zvakungowandudzika kana tininyika zvinhu zvakungowandudzika isisu taakuwandudzwa kuti muna November vacho munhu anotofa aine chirwere aroiwa adinani saka hatichazi kumira tine zvimwe zvatinokoshesa edu zvatinombomisa zvamusingazozivo pakuita kwamabasa edu asi munhu kana achida kuya achida kubatsirwa imo muna November tinobatsira nokuti anotofa ka muna November vachichinzi ana chiremba vari kuningi vari pamwedzi waNovember penyu ndikugadzirire mhiko dzangu ndipinginure mishonga yangu ndichimupenyu saka zviripo ndezvekuti muri yeZimbabwe kana wakanga wakatora mushonga kuna achokoto kurumidza kudzosa zvinhu zvisati zvadina zvashata uyezve tiri kuti sisi kufa kwaita achokoto musabva machema kuti zvino achokoto kuti batsira kwawaita tichaita sei aiwa muri yeZimbabwe uyai mutione tiripo tinokubatsirai sekubatsira kwamaingoitwa naachokoto isu tiripo pakungosimudzira basa rakasiyiwa naachokoto maanzwa kamashoko ayo hanzi Chiyokoto legacy lives on hazvina kupera ngoma ndiyo nofunga pamusoro ngoma neshamba nofunga nati maiti mukandiona apa mukaona Achokoto neni hatasina mbosiyana kupfupika kana fesi nofunga munozombota kuti wazombonyatsotoona tiri pamwe chete kana titaiwa tiri pamwe chete kuti wanyatsogutsikana kuti ndandiri muzukuru wawo kuti paitsika remberi paitsika reshure kuti kana kufesi kana chiwanhu waita takatengolese mufanana asi waizondikunda kuwasikana kwakazukayo sekuru waitwa yana anoziva ipapo ini ndindoziva bhozinya ayo waindikunda waindikunda gara zvemati mune madzimai mangani ndichambonowaverenga kune vamwe waruda kuti wazouyewo asi ndichambonoverenga kuti wangani muri yeZimbabwe anga ari mafaro angu kuve nemi pane chino chirongwa apo tanga tichikunzirai sekuru Makombe vachititaura pamusoro pekuupenyu after rufu rwavaChiyokoto hanza don't worry tiri kuendera mberi tichikubatsirai tiri kuendera mberi tichirapa muri yeZimbabwe tiri kuendera mberi tichirombesa sekuru dai mambomira kurombesa nyika yashata yashatira papi pamunoti nyika yashata yashatira papi munhu akaromba muri yakuparara kumashure uku munhu akanga asingaromberi airomba uyezve ndozvirongonetsa mudzimuri dzakasiyana siyana aiwaka kuromba kunodiwa nemunhu saka zvinoda munhu zvino zvemunhu ndo zvinotongoita kuti zvinhu zvingodeura ropa ndofunga ndo pane nyaya pamusoro muri yeZimbabwe pakunyaya yekudeura ropa tine urombo zvikurusa nedzimwe nyaya dzinozosvika dzakutisvibisa dzimwe nyaya takanzwa yakaitika kwamurehwa uku kwamakore tine urombo muri yeZimbabwe hatikurudzire kana kune isisu vana chiremba tisvike kana kuti usvike pakushandisa mishonga yakafanana nerudzi irwo kana mukungona nyika iri kungoshanduka iri kungochinja ngatisvike isisu vana chiremba pachezvedu kuti tisvike pakushandura mishonga yedu kuti isasvike pakuchinhano kana kuti pamastages ekuti zvinoda ropa rekuuraya kana kuti zvekushandisa zvinoda nyama yemunhu kana kuti zvinoda pati yemunhu ngatisvikei ana chiremba pakuvhara zvinhu zvakafanana naizvozvo tarisai zvinenge zvaakuzoitika zvinenge zvisvika pakuzotishoresa seana chiremba munyika yedu yeZimbabwe. Drumas Media taking you to another level. It is bye for now. Tinotenda.